Yo capla. Kana wakamodisa isusu takupisa undisira sopsa nshika chivisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Kana wakambodisa isusu takupisa ndisira sopsa nshika chivisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Azimanga madhipa ana mjipa 3 world class hatina kuchipa undizvenga mu-18 area gumbo unogona kutsikwa uro unogona kutsikwa handisi waizve kudaro andiriko reipapo kusvika ndakabata uro zveipapo tinopedza mabhora maspota atakahora. Kana wanademisa isusu takupisa undisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Kana wakambodisa isusu takupisa ndisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Ndiri sekopat ndiri bombo clat ndakatina karati ndokubata chebrain chepakati. Usandipe presha koza usimvura, usandipe presha wongo usikudura, usandipe presha inini nokudura, wakandipa presha inini nokufura. Nefuti nemabara 44 ka 400. Kana wakambodisa isusu takupisa undisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Kana wakambodisa isusu takupisa ndisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Azimanga madhipa ana mjipa 3 world class hatina kuchipa undizvenga mu-18 area gumbo unogona kutsikwa uro unogona kutsikwa handisi waizve kudaro andiriko reipapo kusvika ndakabata uro zveipapo tinopedza mabhora maspota atakahora. Nawanademisa isusu takupisa undisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma takukukanda kona. Kana wakambodisa isusu takupisa ndisira sopsa nsvika chivhisa zvakutonyadzisa kuramba uchinditsoma